kuti inini ndaenda kuBhawa Saturday, Sunday ndoenda kuchechi. Kana ndikazonyengwa namadzibaba vaya vaya kuchechi manje, havazozivi kuti munhu uyu akang'ora. Asi apa munozodanana. Apo iwewe unenge uchiti madzimai Bullet vanenge vari right, vanouya kuchechi 9 o'clock. Apo ziso rinenge rakatsvuka, kwose ziso rakatsvuka, ndakanga mamagirazi kumba. Ndo zvandinoreva ndikati murume asina njere akapusa anongoti as long une mazamu okunyenga. Listen, varume havazi chinhu. Aiwazve iwe uri kuzvicontradicta because wati mukadzi wekuBhawa hasi wekuroora. Saka ndabva ndati inini ndaenda kuBhawa. Ndabva kuBhawa ndaienda kuchechi. Saka ndikazonyengwa kuchechi kuya. Ndati listen. Apa unenge ndinoti mukadzi wekuBhawa harooreki kana kuti harovogwi. Kune 1 or 2 idiots vanoroora mukadzi wekuBhawa. Iwe ndakukanganisa indati mukadzi wekuBhawa, handauti mukadzi wekuBhawa harovogwi. Hapana munhu asingarovogwi. Chero muroyi chaicho abakwa akashama. Unonzwana achiti ngavi yake kuneni zvokuroya ndabasa nazvo. Ngavi yavo vazoroya kana akabatana. So iwe ruda ndi mistake. Ndati handinoti mukadzi wekuBhawa harovogwi. Ndati munhu akapusa anonotsvaka mukadzi wekuroora kuBhawa. Munhu akapusa. Wana munhu achizviurira oda kuti arege kuura nokuti wazomupinza. Kuti iwe munhu ane app yake ondole ndine foni yangu. Ndine app yangu yechihure. Woda kundichinja iwewe. Woti ndinokuda bebe. Wonditengera foni. Kana ndandichinje chihure. Bvisa foni yacho, tenga yako foni iwano. Iwe mukadzi wekuBhawa. Inzwaka. Ndinokuda pati. Ina handidi munhu anoenda kuBhawa. Unokwanisa here kuzorega Bhawa rako. Chirega kutensa iwe ipapa panonetsazve. So now iri kwenda kudasa vanhurume havazivi chinhu wani. Shiri ine muririro wayo haifi yakachinja. Vakadzi vanogona chihure kuvakunda. Varume hatizivi yeto vakadzi munogona chihure kutikunda. Vakatanga nechihure vakadzi. Eva zvendi akatanga nebutsotsi. Eva Eva wakaura nani? Eva ndiye akatanga chitsotsi chikiribiri chokunyeba. Chakatanga naEva. Chemusika zvakuti iwanzi sara panapo wakuenda kunyoka. Uri kutsvake kunyoka. Uri kutendera kunyoka. Uchitsvakei kunyoka? Iwewe semurume musoro wemba nohututa hwako wakuteerera zvataurwa nomukadzi. Iwe mistake hakusi kuteerera zvataurwa nomukadzi. Munhu hanzi mubetseri wako. Munhu akanzi iwe ticha vakauya vakati this teacher ndiwe helper wako pametse. Akati 7 times 6 ndi 20. Ndiye helper wangu ngaramba. Handibaro wakati Eva ndiye helper. Saka iwe ungatofoira zveOlevel helper achikudzidzisa metse iri wrong. Ungatofoira zvehelper. Zvandoreenda zvokuti vanhurume ngavarege kusaziva kuti vakadzi chihure iapp yavo. Chihure inodori app yemukadzi. Ende ivo varume vacho vanohura nevakadzi. But havadi kubhilivha nevakadzi mahure. Unoona? Murume wese anohura baba anogona mukadzi wake ari faithful. Ndo app inoda kubvisa muvarume yekupusa. Yekuva mukadzi wese ari faithful. Ivo chihura. Listen. Ndo zvandiri kureva kuti Adamu kana dai anga ari murume akangwara aingotaurira Eva kuti aiwazve Mwari vakatipamira uwo yakadai uko kwakuindwi. Varume vazhinji vanozviziva kuti mukadzi wemunhu kana achihura. Saka iye nekuda zvinhu nekudawo zvinhu Adamu akabva awira akabva atidzawira munzwanda rikati zviwe zvinhu izvi kuti zvinofamba sei. Mwari paakazoti Adamu uripi? Adamu uripi? Mhinduro yakapamota timbozvibvunza kuti Adamu pakasiya Eva wanga aindepi kubasa kwakusina mashifti kamazuva aya. Wakusiya here anganotsvaga zvimwe zvekusagutsikana akatotanga munyika yaiyera kusagutsikana. Iye apiwa mubatsiri. So nawe ndinotaura pano ndekuti zvimwe zvinhu zvatinoita is beyond repair. Kana wahurira murume ka rega hakudzokerana naye because zvafa hapachina lavo. Varume vakaboora ipapo havarikavhi. A man does not recover chihure.
kana wakahurira No, boyfriend no, yako no, no, no. hairikazi You must change that. You must change that hard drive. iapu inotori mumurume kuti haarikazi kuchihure vamwe varume vanoona vane mara vadaiso vane stroke vari mudzimba ka njere dzakadyika ahurigwa unzwa kune varume vanosvika imwe age yekuti haichamiri vobata mukadzi achihura so neboyfriend mukadzi wazi haiwe puteke maniwe haimire unoda ndigarire nhamo iye yekuti nhingi yako haimire wainondite sei nhingi yako isingachamiri wauraya murume wako you killed him haarikavhe zvandiroende zvokuti ivo varume ngavazvizive kuti mukadzi uyu haaiso mupoketi senge nzungu varume vazhinji vari papapa vanohura isipesa vanohura vanofunga kuti vangu vadero havangu vadero ukangotanga kungodownload app yechihuro unotanga kufunga kuti wako hadero because mavhuriro anoita vakadzi vevanhu vakomana vakadzi vevanhu mavhuriro anoita murume akaimajina wake achivhura sezvo that's why vachizobhara kuita stroke because honestly mavhurisiro anoita vamukadzi zvaanenge achiita kunext door ko ndo zvinozomuita kuti yes murume wese abva kunohura it's self-injected poison at the end of the day. Yeah, wagona ipoison yaunenge uzvipinda wega ipoison yaunenge wadla wega. Yes, apo wagona ipapo wagona so ryandiudze varume vanofa nezvekuchera zvavanenge vazvicherera voga unozva chinopa kuti murume arwadziwe kunyanya chihure vanzi mubayiro wezviviri ufane chihure chinouraya muridzi wacho hakuna munhu ane stress vazhinji venyu vakadzimota zati wai ndihuri but murume anenge achindironga chihura chinoita kuti urove mukadzi wasiya kumba asina kuhura chinokupe iwewe nyakuhura I will explain this kana uchirohwa nemurume usina zvawaita trust me neimwe saini yechihura kumba unoziva munhu abva kunohura anouya achikufunga kuti wahura wangoenderi ndazva vachiti wangoenda dzinojaja chihure chako nekudihura kwadzo aiwa pamwe pacho anenge aida kuzvidhifenda kuti pamwe ndavonekwa kana haachazivi zvinoitika ndezvokuti uchingopedza chihure bvungaisaka zvirarama takatombohuravo sati atendewo taakuziva the moment anongopedza kuhura ndakafunga kuti asi wangu akadai saka the moment anongozonza kuti wako abuda ndopaunenge uchida kungomufonera unani ukona murume anokufona kuti unani uripi unani ndo app yacho ndo zvainoita yakadownload yakadini murume anorutengera 99.5% yevarume anorutengera vanohura iyoyo ndio statement yandovingirwa nevarume manje vari panondivingika ndotaura izvo but ndakagutana no I'm not lying murume ane jealous pane zvinhu 3 murume ane jealous because maybe akambohurigwa kana kuti akahura number 3 kana kuti anohura 3 kazhinji kacho anohura but dzimwe dzenguva munhu akaita senini kuti ndizotrasta mukadzi nekwandakafamba ka ndine vanhu vandaitamba navo vaihura zvokuti ainyora nhamba dzako pasi pebhutsu so dzisingasevewi agotora bhutsu akaita senge anoponesa kuti awane nhamba dziago kutekisira murume aenda kubasa achidhilita nhamba mufoni achikudza kuti iwewe usandikontakta inini ndinokukontakta ukaona ndakukontakta ndirini ndikatanga ndisina kukutekstira murume wangu usapindura murume varume vati munguva ino vangona vachitohuravo vachitozvidzakangwara mukadzi wake shamwari yangu ndinoziva tanohura naningi ende yepi vane yepi vakadawana kana vakadzi vazhinji vanoti wangu vadero ndo vanohurigwa wakatozvinasa cheka vakadzi vazhinji vanoti wangu vadero ndo vari kuhura mukadzi anobhilivha papa ukati papa vanga vachihura mukadzi anoramba but ukati murume wako anga achihura anoona zviri so possible which is good but vana papa uyo varume vevamwe
zvino imi zvamunozokanga vanozoti mukaona munhu ari papa muchechi, you just judge munhu wokupapa, moenda kuchechi kwacho musina mabhurugu, moita useless, mozviregedza, wayavamo muti moita vana vasiri vevo, waita no, because uyu ari kumba uyu. Listen guys, zuva ripangodarika usina kurara nemukadzi wako, trust me guys, chiuro chawanda iko zvino daily 3 times, ndarova pay 3 times daily. Hazviti ita opportunity chero ari kuperiod pota uchirova, because vakadzi kana chihure chapinda, let me tell you guys, mukadzi chihure chikapinda, vakadzi havahure for just the sake of kuhure, vakadzi they hura for love. Mukadzi akada chikomba anoda kuchizvarira mwana, unonzwa, mukadzi haana limit, kana ada chikomba anochida nemwoyo wose zvokuti haachada mwana wako ivovo, anoda kuti azvarire chikomba mwana. Saka dzimwe dzenguva vakaona kuti uri intelligent, unostada menstrual cycle yake, anotanga kuzoisa ketchup asiri kuperiod, ava kuperiod oisa ketchup paari piki kuti azokungoconfuse cycle kuti unozvarigwa mwana iwe nemukadzi wamunhu. Iye kuzoti kwai munhu ngaarare nemunhu daily, aiwa bodo. Zvino chirega ndikudze vanhu kadzi, ukaona murume asingarari newe daily, love yacho yadova kuma-minus. Iwe ungazovhunika musana. Inini ukaona ndisingarari newe daily tichigara chese, trust me, love yacho yadova kuma-minus. Aiwa, airora dhimoni roro gari. Zvino inini ndo vanoda kuti murume angangorara nenye Friday, iwe pakati apa adova nekumwe kwaari kukwira. Listen, vanhu rume ka love yavo iri ukoko. Ukaona ite kuti ngoya ndidire mvura igomira, hapachina rudo. Iwe kana achikuda murume inomira yoga, tichitaura kuda inomira, ari uri boyfriend yemunhu inomira kana achikuda. Ukaona kuti mira ndipate igomuka, iwe ukaona starter yombonzi tanga imapusha mota kuti istate, isaiza battery rapera. Mota nyuwani inofanirwa kuti uchingoisa key kudai usakarumuza ukaona yangu yamboisunda battery ndokamunanzwisisi. Ivo varume vacho havanzwisisi. Ukaona mukadzi achinyorova mvura dzega dzega ndiyo anotokuda, ukaona ngavajira havanga vataiti adi vataiti nokuti mukadzi adi vataiti because mukadzi wangu unenge wemvura dzoga dzoga. Listen, mvura idzodzo ndo rudo idzodzo. Vanga zvinonokombera. This is when people are making mistakes, because imi vanhukadzi kenyu nyaya dzechihure idzi munodzigona but hamudzinzwisisi mawekeros, because you always think kuti murume akarara newe loves you. We are different. Isu tinorara ne-anything chine buri. That's men. Men don't. Murume anokuda unomuona nenyaya na4 ndogona kuudza 2. Murume anokuda anoda nezvako ka unomuona nefoni. Ukaona murume kuti akakufonera nhasi ozokufonera nangwana na6 pamwe I was busy, yaimba song inonzi hakuna munhu ari busy, song yange muiteerere iripo paYouTube. Unenge usingadiwe chete. Ukaona murume vabhizi akuti listen, inini munhu wandinoda chacha ndinofara daily every ndichida kuita video call. Saka munhu dzimwe nguva unoita overlove, some inonzi love bombing yekuti musikana wako ari kure anopedzera kubhokana, but I believe ukaona musikana achidero ane umwe futi ari kumupa attention, wakutora time yevamwe, unoona unenge wakupinda mutime dzevamwe, so wakunyangofonera ozongozi internet yakadonha wakuklasha nevamwe maboyfriends. But murume anokuda chaichairo first unomuona ukaona texta so ishoma blue ticks usati wadombopedza unoona kuti typing ndozoita murume anokuda. Wakaona kutexta so ita blue tick yombogadzikwa apa,
after 3 hours yozoreplya ndandiri kubasa murume anokuda chero kutoilet andonjenga munhu unoda ndainjenga ndotoilet so kunotekisa zoperi I'm at work, I love it. Zvino imimi ndiwo amusika wamwana akadaro ndi anokuda munoda murume wacho anonzwisisa handiye murume andaita dream guy chaicha hinda whatever ndifunda pano nepano ndifunda pano nepano ndifunda uyana ari very calm anondifunda na 6 wazongonditi good night ane mukadzi ndo one sign yekuti unodiwa. Sign number 2, murume anokuda kana anoda kuziva nezvako. Wana murume achikubvunza kuti how old are you? Mukadzi abvunza listen, murume anokuda anokubvunza how old are you? Wana murume anokubvunza how old are you? Samugere anokuda murume anoda kucalculate wana patinotembedzana how old are you? Okay, you're 40 now. How will you look in 10 years time? Ini ndenda zvi tinokwanisa kuti havana tese here chichichi munhu akabvunza une vana vangani anoneta mibvunzo yake inoboha ndiye munhu anokuda ukana murume anoti haya zvichida tozotaura neti yatirare chetewe iya ndiye wakuda iwo andi ndiwe anodzima foni iwo uchipedza kukwira so ndiwe anokupa nhumbu angona zi murume anofanirwa kubvunza zvevana is too fast angorondibvunza toita vana vangani kana kuti waroorwa ndozoita vana vangani ndiye ari kukuda iwo murume anofanirwa kubvunza zvekuti une vana vangani rainoka ngozi kuti chanzo kuti uwane munhu asinomboita vana yadiki saka naisaka bhebi ndinobvunza kuti une vana vangani bhebi ndina vana 4 pamwe unenge uchibvunzira ka kuti bhajeti ndinozostreneka zvakadika ka well maybe pazvanechibvunza nezvodai so indine vana 3 pamwe unenge une nhamba yaunenge uchida kuti handiti mukadzi ane vana 4 mukadzi ane vana 4 chandinomuvengera ndechekudai so kana vana vacho vari below 15 kureva kuti first of all takunidha kutenga limousine 4 vangu plus 3 limousine hey sate tine 7 kuenda kuholiday tida kutravel maholidays kureva kuti motenga blaki kuzobhuka kutoenda kuSouth Africa panonidha 15,000 pounds iwe nevana vedu kuti tinde navo kumaiwe kwete izvozvo zvega kana mitupo yavo yakasiyana munosungwa kauchinzi child trafficking iwe umwanonzi rusungunde ruponi stima stolen 4 tiri paairport vanhu veimmigration obvunza this one but izvozvo hazvina basa zvinaro kwandiri kune vamwe kwaurika. But it doesn't matter because pane zvimwe zvinhu zvekuti you can't control mama situations. You know, you have to kiss them a lot of frogs until you find the right prince. All right. Ndikupindura paside yangu kuti ina hangu handizoshori chero ndikakuwana une vana 3 na Sandra na Deborah na inokandibvunza sei uchida ratosiyana neyako iwe uri sei uchida murume iwe une uchidei pamurume inini unofanirwa kunge une 10 reasons ukaona uchida murume usina 10 reasons why you like that guy rega kuroogwa sha you're wasting your time inini ukaona ndikati ndoda kuroora ndakuda nobvisa foma mumba kwenyu ndine 10 reasons why I like you bhedhora ndinopimba ndine 10 mareasons anofanirwa kuwana 8 out of 10 and 2 dzachona ka hadzifanirwa kuve madeal breakers kana 2 idzodzo dziri madeal breakers ngazvikone contract dzinozosara kana akazoita ake zvebonde undipa bonde zvekuti zvazvokumanikidzira deal breaker ideal breaker zvafanira kuti iwe wakazviti wadondinzwa kuti pavana 4 apa maybe kana ndane 55 because vana vangu listen chimwe chinhu chinotadza kuroora munhu ane vana 4 chekudai gender yevana ivavo kana ndine vana vevakomana 4 iwe une vana vevasikana 4 wako musikana ane 15 wangu musikana ane 12 wako mukomana ane 12 10 tikavasiya tichienda kubasa vakarara vanotochata kudai iwe those are some of the things you don't consider mongopinda mulove vakatsinzina vanongotanga kurara vese so zvinhu zviri stupid zvingafungwa nemukadzi mukadzi he loves me nditomunza kuuk unomunza kuuk wambocheka here gender yevana wamboona here how he is ende vamwe vacho we are not responsibility angori vana 2 ende vari kwamai saka there has to be intensive profiling ka kuti make sure exactly
Marriage is a permanent he or she thing. meets the criteria. Musangowira mumarriage. Find out if a guy loves kids. Tanga watarisa kuti murume anoda vana here. Iwo unozviziva unoda kuzozvara vana tu. Asi unonzwa munhu anoti kana vana vachiita noise musitting room woti iwe dzimafoni uzochiponera vana vavati this irritating. Iwe woti I want him to marry me. Iwe. So zvakawanda zvinhu zvaunofanirwa kuconsider usati waroora. But vakadzi muno ndo pamuri stupid baba. Mukadzi akangonzi I love you zvikangoclicka bondiri kanakidza. Kutokanga mwakupa vana mari yepocket money munokanga moyo. Mukazunga musho munorega kutovapa. Aiwa, iwewe ndika iwewe uri basa. Next time ndinoenda kanyora manotsi angu. Anyway, thanks for having me. Rega ndidone. Kana wazo decide. Wozozvisitada uchazoona ndaitaura chokwadi. Chimwe chokwadi chandotaura hachiwanikwe kwakawanda-wanda. So vanhu vanogona zvavongodi. Ndichaita research. Unotaura muri mese nemurume wako mukarambana ipapa. So you need to be very careful kana boyfriend yako ipadhuze munorambana. But nhasi ndaida kuti vanhurume vambongwara. Listen vanhurume ka. Let me tell you. Tsvaka zvinhu 10. If you don't know any 10 reasons I can give you right now. Right? I can do it musoro wangu. Kana uri murume ari kutsvaka mukadzi. Cheka mukadzi wako kuti relationship yake nevabereki vake nevamwe vaanofamba navo shamwari dzake ndiva nani. Zvinokudetsera pamberi. I'll tell you why. Number 2. Kana usingade mukadzi anomwa doro, rega kunotsvaka mukadzi mubhawa. Kana uchida mukadzi anomwa doro, tanga wasvibvunza reason yekutsvaka mukadzi anomwa doro unodii. Why warisa ipapo? Inini handidi mukadzi anomwa doro, but kana nganomwana I doubt. Ndeimwe one of the deal breakers yedoro, but muno muUK kuti wane mukadzi asingamwi doro achizotika mamwe maboxes 9 ndamboreva pakaipa. So ndingokupa example. Zvibvunza kuti mukadzi uyu wandiri kuda uyu anoda vana here vake. Kune vakadzi vatinoona vane single mother but treatment yavari kuita vana vavo kungoita date kudai vana vanosiya ndovasiya kwababysitter ndiri kuya this weekend free ndosiya. Ndingatoda mukadzi anoti ndofamba negitare rangu wangu mwana ndofamba naye tani munhu anoda kuti wamusiya kwani hakuna mwe mai anogara panext door vanosindichengetera vanonga ndaenda kushift. Iwe sawauya ubiwe kuzoita weekend kuno. Kana wauya kuzoita weekend neni right, ndinoda kukuhwa uchiti regai ngofonera vana hi kids how are you I'm at work chichichichi. Kana uri munhu asingadi kuti vazive kuti waenda kwaangu, but ndoda kunzwa kuti do you care for your own kids. Zvinondo mistake inoita kumwarume haizonga nemagaro chete tiri kutomwa zvikosvika Friday uyatimwe watenga nditengere siroko nejackdaniels ndo okay baby okay totorwa mukitchen changu anouya kumwa doro torara hope kusvika mangwana makuseni haanofonera vana kubvunza kuti vana varara. Iye ari kumba kwako, iye ndio wadaurora iye chidhakwa zvacho icho. Vana vako vakazosiyiwa vachindizwa. Inini ndio zvandiri strict manje. Ndikakuona kuti uri clumsy pakurera vana vako, ingi zvati tinokwanisa kuzoita vana test close. Ndio zvamunofanirwa kuita kana kutsvaka murume. Kutsvaka murume, tsvaka murume wasinganyari naye. A handsome guy, you are allowed to. But the problem ndekuti vamwenyu mune malemezi musada zvinhu zvisingaenderani nemi. Chega chikero chako kuti wakanaka here. Iwe kana wakanaka saka level rako. Ndira murume akanaka iwe usina kunaka. Ndira murume ane mota Ferrari iwe famba nebhara. Bvunza kuti ivo vane maferari vanondida here. Wozvisabhadhara. Zvakanoendete ndira makaradzi. Kana usiri mukaradzi hatonimere. Iwo makaradzi anondida here. Andona. Ziva level rako. Ndiri kutaura zvinhu zvelevel rangu. Ndikaudza ndoda mukadzi ane career. Ndinoisa yangu career kuti I've got a masters in this iyo career. Ndoda kuti breadwinner. Ndine maqualities ebreadwinning. Ndoda mukadzi anoda vana. You can put vana vako avo kuti avo vana vangu. This is how I look after my kids. Ndakasa moko momwe so. Ende vanonga vakamira pano right now vakauya so. Wega murume vanoziya. Ndiyo ndoda mukadzi anogona kucleana mumba. Mumba vangu unofanirwa kuti mumba munhu muri decent. Ndoda mukadzi anogona kuti. Alright. Saka
inini ndinoda kupedzisa nemubvunzo 1. In fact, 1 or 2. Are you married? Unfortunately, ndaka divorce. Why? It was my fault. Why? Wakaite? It was both our fault, but inini man. First of all, imagine munhu ndakaona ndazvanda munhu ari bho. Pa20 years ndakaroora naye anga ari bho. Ndikamudhameja ndoga nemazvito zvangu. Self-destruction. No. How did I damage it? That's mistreatment. But family yake yakacontribute. The certain things right on the family yake kwandiri zvazvine a little lack of respect kwandiri. Zvaikonzera nditi hasha nditime ndatamira naiye futi. Ndoka ndaita mistake ndandikasamusa nehama dzake ka naye mumoto imomo. Kana zvokuti ndakasamusa nehama dzake ka ndoya ndotanga naye baby hama dzako dzirundivenga hai sweet vaingati hama dzaize ndoti uona zvodziita hama dzako unoona zvodzaita uri kuona kusvika ndamudhameja the most things andakadhameja pamarriage yangu inini chaanoda kuudza inyangwe naiye was lack of attention. Patakaita vana ndakaiti I love kids, so I took all my time. You can see now, I used to think you can show a woman love. That was me. I only discovered it. Because vanodawo attention. But iye woman jana kundipo opportunity kuti ndimpe attention. So it's both ways, but inini ndikutsvaka wrong side and ndinokuti ndimupaint. But kuna zvaitawo zvasingapi. Kana uda attention tiri two uri mukadzi dressawo zvinokupa attention ndiri munomba andona. There is no harm in wearing a miniskirt. Wondiradza zvaunazvo kana uri mukadzi wangu zvitiritsiwo. Ndiona kuti handikupe attention here. Vanhu ukapfeka hovhorosi ukapfeka handisi kunge zvaita ndiringopa example. Ukapfeka zijiya tere ukasunga musoro nezidhuku ukati murume akarega kupraise. So iwe uchizira kana uchida praise ita zvinoita kuti praise wozvana zvokutaura. So this is what I'm thinking. So are you going to remarry? But apo yacho yeka iyo zvino manje ndadamage zvazvokuti ndikaona kakasaini kusangova zvandoda delete. Not only for the first time asana mboita bonde since last August. Not because I'm very handsome. Ndikada bonde ndorona nhasi masikati. But ndandochinja approach yangu handichangotichero pane kana kumwe time anochiti chero ane magaro ndongora no. Ndasvika palevel yaro kuti kana ukaona wakabvisa magnet. Magnet iripo pasi. Handichangomunyiri zvazvazvombouyira. Hauchangoiti sezizi rinongoti parangomhara ndipapo rako vatapo. Dahwa ndoroti paramhara ravata. But problem yandaona ndekuda isona. Kaapuke kwatsatsa mabhebhi kati kari kuenda kachipera. So I need to adjust kuti oshamari. Kana zvikuda unotora 23, 27 year old vachakabatana pasana. Pamwe inini apu yacho kuvatsatsa handichina. Andoona. So manje andova kutaura kwatachita indiri munhu wewa ndachitoteresa ndirevesa ukabvunza kana ex vanobvunza kuti I was that kind of guy 3 times a night every day for 29 years. So kana ndikangogara ndamuzva munhu andotaura achiti zvenhinga asfarire cancel because handichadi zvocompromise nekusacrifice zvinozoya ndaita handisati kuzvipinza mumoto ndichiona kuti moto kana ngadaona kuti iwo but iko zvino hausisina engine capacity kaikuti ungati 3 times a day. Who told you that? There's more to life than that activity naiwe. Not if you love somebody. Those are things vanhukadzi hamuzizive mimi kuti when a man loves you. So are you telling me that you at some point you classify sex as one of the characteristics of love? Listen, first thing ndandodira mukadzi sex 9 times a day. First thing kana ari mukadzi wekuti ndikamutarisa so ndongotanga ndafunga kuti ndimude. No,
ndododa munhu ari mukadzi wandicharoora kana ariko mukadzi wekuti kana akamira mugadheni saka iwo unotoda mukadzi anoenda kujimuka no ndoda mukadzi anonditena on handishade angakwanisa kuti 3 times a day every day 7 days multiply 7 times in Greek kana 52 uchimupa good attention ari mukadzi ari sexy ari nice uchimufadza mukadzi hakuna mukadzi asingambode bonde vakadzi vakaramba bonde mira to calculate wati 3 times a night which is 3 times 7 21 handiti 21 times 52 which bonde hariverengwi semetsi bonde iconnection yevanhu 2 listen pamwe ndadokanganisa ndikati 3 maybe 20 times a night watondamaja listen bonde hariverengwi semetsi bonde unoziva kune mumwe mukadzi wokuti achibva kunogeza mapedza kuita anenge innocent kuti ndega ndichirara ndigoenda kubasa mangwana uya akutondoka like she's fresh watotena on foot pariko akadzi akadero saka womurega nokuti kune law yekuti 3 times a night ndozobuda newspaper ukaona bonde riri rekuti vaitiite harisiyo bonde rinofanirwa kuita automatically naiye mukadzi wacho angokuti you know what I never used to be like this but ndakuziva zvinoda mukadzi kuti ade bonde mukadzi ka haisi nyaya yekuti unogona bonde kuti mukadzi ade bonde mukadzi anoda bonde nekuda kwejeni bonde ijeni bonde kana uda bonde mukadzi zvinodeterminwa pane pandaiita nemukadzi wangu muchinazonati hapo and I didn't care as long as izonakirwa later sometimes vaitoverenga kuti 1 2 3 mumwoyo kusvika 167 times asati ambonyikinyika odozongopretenda pamwe ndaonoti apa ari kupretenda but I didn't care. But there's obviously an underlying reason for that. Exactly. Ndo mareasons acho atakukatayo takubvisa tamachuwa takuziva kumabvisa hachangoiri pamukadzi asingakude indoziva kana mukadzi achindini when a woman loves you and I know how to maintain that. Not kuti she doesn't love you, Handy. It's not kuti she doesn't love you because like you said the man angafungachakudi listen ndandanyanyisa listen ndakanga ndanyanyisa kumutadzira iye andotaura kuti mazuva ekutanga zvainakidza but aiwa love yakafa love ino ndo zvanachira kuti when love gets to beyond repair sometimes you don't feel motivated because iwo mabox ako ane maex ka anenge awandisa saka you keep counting 36 but dzimwe dzenguva hatombozi mabox asi coronavirus kuti there are a lot of people that are being infected and there's very few that are recovering. Saka unoramba uchikanganisa and your state of mind to show remorse or an apology, it doesn't count. Zvakafanana statement yawataura yekuti ukaona murume uchiti wamusendera message anotora 3 hours kukupindura akude ukaona murume achipedza zuva rese asingakufoneri just to check up on you. Those are hanzi namire mjero ichiri kumire here those are characteristics aunoona kuti sometimes munhu uyu kunyatso kuti akudeka rudo rwacho rwarushoma convenience like you said it pamakatoroorwa rudo rwacho rwaruchidori rushoma zvaive zvekujoinidza nini ukaona uchiroora munhu usingambogara naye 2 weeks 3 weeks ndora 3 weeks muri bese pamba 1 kwete zvazvozvenokuti ndamuona kuchechi so aumiri ndonobvisa fuma first ndozogara naiwe inini kana munhu ndichidana naye ndotombobhuka holiday ako holiday ndokuri easy kubata character yemunhu holiday let me tell you guys it's worth it kubhuka holiday wosangana nemusikana wako moenda kuholiday ukaona love ichiramba kushanda kuholiday wati mumba mune madota mumba but avasi vese varume vanofunga like that ka some men don't even have that thought anotofungira maybe wekunze kubhawa and all of that stuff haana time let's go on holiday taitira kuti varume vapepuke iwo unoramba
unoramba uchivadzidzisa but ningirikinika kunzwisisa kwacho ka unozoona ungoti okay fine inini if I don't vachataura kuti ndokusaka vachihurigwa vachazodzidza ini ndakazodzidza wandiri mwana mwana time yake kudzidza kana ukarega kudzidza kuti moto unopisa uchazodzidza watsva iwowo because the truth is mukadzi asina attention handi sometimes ukaona kuti mukadzi wako afariri bonde tanga nokusini chako na 6 am wombomuka yawomitsira porridge baby I've cooked for you. What do you want for breakfast? I'm cooking for nothing to do with breakfast. You know that man Rucha Lula, we are 10 years. Usama sketches some popote dani, this will not China, one number of what you would about the Papa Namajam. So I'm to go to Papa Roma Papa Namajam. Pane vamwe vasingakwiriwe anoti kutaura kuti ndezvako izvo ndozvandareva ukaona murume asvika pastage achakude even mukadzi ukaona mukadzi womubata chihure mukadzi anoda murume wake anochengetedza chihure chake zvokuti hauchibati iwewo kusvika asingachakude kana asingachakudi anosiya kondomu rakashanda so pasi pepilo. How did the condom end up pasi pepilo? Haachakude. Ndozvandokudza vazhinji venyu munoroorwa nemunhu asingachakude asina kugara kudai futi ndo majority. How do you know kuti munhu anokuda? Ndakaita imwe live sakai kuYouTube komunoiwana. How do you know kuti murume akude? Unozviona kuti murume akude. Ndakuudzai